inzonzo kana ayo mskane zuri simple zvino fana kuita pama deals apa yo rondai so pa phone pako pa pa boenda je pa Facebook waise vasika pa Facebook udai so sezvizvi akana kuverenga verenga zvino zvangu apa mapodzi zvokupinda chiti siyana nazvo lazioneka ku unfriend ayo ndaiwo zvonoenda mambo wadai so boenda pane ka icon aka pane vatu vanongo apa market wasika pa marketplace daizo panobuda zvinhu zvevanhu ubva enda apa pakatika kuti blow apa pakati sewa iwo ndozvinza kuzva kuda kuzitengesa izvo zvinobva kuti sewa da then ndo akanyora mani zvizvi zvino ndichiikwa ke ndakangana vanhu vanotarisa oya bana baba ona zvinza izvi zvinonzichi choledas omega supreme ndoni apa mani iwo angatiti zvichizi youth products no maybe atokona kushandisa ndosvika pana nana ndiri kutengesa mana youth products mari yacho anambondodza price ka let's say 500 kupi mani wobva nyora mani kuti aku Pretoria wapraisa location yako va description of what I have more and shishishishi kurongo chenje madzimai services and of what add pictures of what upload and of what to gallery koko then of what vura meme ma pictures ako wa download aya nasi gala rangu ri chavana nawo pano and I don't like another number piece that shit ogwatora zvaunongodada mai zvinotora 1-1 ungati save daiso picture ravepwe unoona ed rimwe futi papo ukati ed picture rai ogwaiza kuti rimwe but isi takungoshandisa 1 roko is time waise ukatipablishi daiso zvinova zvabudisa magroups ari panapa pamagroups ari ipapo apa kana unobva select ari loka oxide kwapo ikoko ndakungoti skip because ndozvarodona finish ukadai so nongatopedza marketplace